Chisumukai mutiratidze, sumukai. Mara kuda kuti vanhu vatadze kurara izvo. Basa kuzi vanhu zvine basa riko. Uda ndikuratidze direct kana kuti say like tell me. Yes, direct. Problem ngwadzimwe kuti pana maya apa. Viewers, viewers today. Viewers nonesa zvatishizi chachirungu zve viewers. Okay, chicha iri mutrauzi kwacho. Iri mutrauzi. Uda kuti vaone rega tinasi kuti Amsterdam. Mara right yakagara zvakanaka. Yakagara zvakanaka. Igadzire mukoma. Munyatsoke igadzira zvamunoda nemoyo wenyu. Makomana ita muchifollow zve Fifi. Guys, can you follow me and follow him please? Tapa nguva dzakanyatsokunaka chaizvo. Follow Fifi, follow Jabu. Ande itone. Basi mune muchigifta kana muchida kutaridzwa zvinhu zviri serious. Gifta vasikana vekumusha musadaro zve. Follow host zvinhu zvibude apa. 99 hanwoye. Zvoda kubuda. Follow host zvova padhuze nokubuda zvinhu zviro zvobuda. Vaona zvinhu here kana kuti tivona kuti amusakona. Vari kufollow. Vafollow. Shit. Notadza chaiyo Fifi vanhu ava kana kuti chaiyo Jabu chaiyo pamamonya ipapo Jabu. Problem avasonangiriki nere. Hapana zvinomboitika chingoita fast unongoita fast kulayso. Avazotundere Fifi vanhu. Avatundi ita fast man. Plus unenge wabatsira ka vanhu vasina. Haiwa Jabu itati gaga mani zvinhu zvacho apa. Fifi ndine black mamba yakaperera zva. Kombo ndine kombo. Ikuris. Ndine kombo. Wona fani yawa fani. But Fifi chingota fast unoita fast. Gazika foni yako zvakanaka. Ndavhura Fifi motaura. Ini ndiri kuda kunyenga asada kunyenga zvinhu ndiri kukuda. Ukanguvhura maybe ndogona kutongo kuda usati watombotaura Jabu. Iyo kombo yaonekwa. Ndine kombo zveni. Inengeri yangu Jabu mani. Inengeri yangu ndoga mani. Ndega kombo ya mami. Imagine chimusana chakadai newe kudai ndobva kombo yobva yaonekwa. Ndinonzwawo sei naye Fifi. Aiwa ndovaudza kuti unoziva kuti painobuda ndobva ndati guys ikombo yangu iyo musabata. Ndobva ndavati guys black mamba iyo ndeyangu musaibate. Fifi ndine kombo and like I don't want to lie. Ndine kombo. Plus Fifi rekani kudze chokwadi. Ndonze chokwadi. Asanambozvita zvangu ne. But sometimes unongoona in fact like for example nomuka ndoita ma press ups zvekuti like ndikabata munhu andimbosi munhu achiti kuti ini ndangu hapana apo kana ane nzara like true if andikunyeperi. Hanzi muri kutaurisa comment section iri kuramba hanzi manyanya kutaurisa kuna zviriko. Hanzi muri kunyanya kutaurisa muna zvamunazvo mukomo. Unache pamwe avane kufollowa vanhu vacho vamwe dare chaedita apana wafollowa ipapa vari kufollowa wona have to follow nevanhu vanosvika kuma 300 people followed you so far. No 300 pane 156 maybe 80 vanhu vanenge vasikatofollowa vacho na unofunga after kombo unofunga kuti vanomboramba kufollowera wakubowa manje unenge wakutaura nemawo iwe. Aiwa ngadinzwe vada kuona kombo here kana kuti vada kuita sei tivatadze kombo. Guys muda kuona here toda kuona ini ndoda kuona hangu ini ndakazvimirira I want to see the kombo. Ngandinzwe Fifi ona kuna Fifi ndifollow zvinhu zvacho zvibude guys muri kuregere kundifollowa guys fast kombo ibude. Vari kunyora kuti kombo pongo. Muda kuona kombo here vakomana. Yes, combo. Wafollow where look at the combo. Wafollow where. Angati yes combo for more. Angati combo. Wafollow where. Follow what on. Thank you. Yes, tutakuona combo. Budise combo tone mkombo. Fifi ne combo.
Yeah, now guys, yasvika nguva yatinofarira. Vanhu vakamirira shamwari. Handei Jabu. Mozoti handai maZimbabwe ana tikatoshaidu mari. Hanzi maZimbabwe ana zvanazvo. Imagine kune munhu akaita saJabu pano. Imi guys musatijairira imi. Timurekere komboko. Demisirei. Asi mukazwa imagine ndotozi Jabu uya pa TikTok watorora Fifi nemanakira akaita kombo yake yakaonekwa. Asi munonzwa sei vasi mvacho. Inenge iri yangu Jabu haisi yemunhu ndiye mami Fifi kupera. Guys ndifollow guys. Vasinofollow kombo ibuda. Guys ndinokumbira kuti mufollow Fifi nene wacho ne. Mova mafollow Jabu wakuboa to be honest. Unachokuratidza. Anda kusama kuseta. Kana kuti hapana zviripo. Sada kuti nyepera nezvo zvausinaso. Sitokudzikisa. Aya ngindashayiwa asi yangu inofura yachivhayo. Wawa no ndakatisa. Chisapo tuone mana usatijairira manjabu chiko. Yeah, handi fast. Unoita fast usaita zvishomo. Enda pa kamera chep. Swedera pa kamera. Ona vakuda kuwanda vanhu. Hapana vanhu. Swedera pa kamera hapo uti gaga ton. Nae. Totijairira pana. Chico! Eso. Não, vura mais search now. Guys, ndifollow fast hapo. Fanyeza kanaka kudai. Muzadidora munoriziva kuna kutidora. Eso na ndindadiwe. Ndindizinawo mazizo ekuona. Jabu uri kuda Jabu satamisana nguva zvaMwari. Wakuboa now to be honest. Ngachini. Alright. Ngatiti vanhu vafuna kusva pa 250 pa 210. Ngakacha pa 250 and then ndizame kuita our best but ndakumbira kuti mavasa recorder. Ikasvika pa 250. Hanzi unedora vanhu vari kuchema hanzi unedora. Iwa Jabu akangwarisa. Jabu ndiyo kushaya guys ana chanacho Jabu ya Jabu ndiyo kushaya. Aiwa Jaburo kushaya ndakho kudzikisa Jaburo enhema iwa unakana uri ndise ngase pa 250 ndibudise 250 ye uri pa 230 hapo ngase pa 250 ndibudise una chaonacho unotitambisira nguva yedu yo sada kutitambisira nguva yedu Mr. Dora wakuboa zvaMwari guys ndifollow yenyu imimi naye ari kutisvota and then you can prove. Unoprove neiko Jabu unoboa guys. Thank you so much for following me. Ngashiteba 250 Jabu kana mavudzi. Jabu kana mavudzi kuita seko na Taflo. Utaflo chatinetsa oyo. Taflo chaita nkingewe. Jabu ndiwe kushaya guys. Vasvika ona vati pa 258. Alright, rega ndizame mara ndokumbira kuti musanangire. Jabu sachiboa zvaMwari kana wakuda kuchiboa ndokudzikisa. Ayo rega ndizame kuchimonesa but the problem ndekuti maZimbabwe makangwarisa asi imagine kombo yangu inenge yaonekwa neZimbabwe yese iyazi. Vara face sumuka wakamira over wabvisa face. Ndova ndabvisa face ne? Bvisa face yako. Alright, rega ndichune zvinhu zvacho ndi aiwa simuka ukangosimuka kamera inobva yavharika. Sezvo zvatisitomboona hatisi kuona face yako now. Jabu rokushaya wewe. zvaMwari ndakukudzikisa una kombo yaunayo. Nai kombo yacho nayo yakavharirwa pa ikombo iyoyo. Guys ndifollow yenyu imi kuti kuda kupedzera nguva na Jabu lanu. Nai. Handigadzire zvinhu zvacho izvo. Will, thank you for the follow. Motivational Coast, thank you for the follow. Who else followed me? Tino, thank you so much for the follow. Who is
Munandida, I love you too, guys. Kelly, thank you for the follow. Tadiwa, thank you for the follow. Trust, thank you. Tats, thank you. Mindset, thank you for the follow. Priest, thank you for the follow. Oh my God, I love them. Thank you, everyone who is following you. Oh my God. All right, are you ready now, Jabu? That's okay. Okay, we are ready to. Let's go for it, Jabu. You got it. I know. Delay, thank you for the follow. I never kuonesa Jabu Mchinda. Jabu Mchinda usina follow Jabu Mchinda. Mchinda usina follow. Egandi kuonese. Mara ndokumbira kuti musana angirikina ne. Musa. Jabu wakunyanya taurawa kuboza mwabja unda kuziki. Masa record imagine Akana record vano. Nani dai visi vano. Jabu Mchinda. Ita zvinoita apa. Sotipedzere nguva. Ichafasika wani swededza pakamera apa pana chatiri kuona isu anai soda kutitambisira nguva yedu apa Jabu ndokudzikisa hausi kuoneka mara kizamile patonga au wama au Fifi, kotanga kusmaila sayina ngiri. Mara kungoti one zvishoma. Nangani kadora. Mara ndingazoeni.